Kirozi dziri pano dzinonzwa mashoko aya dzichiatakura dzichiisa kudenga. Mazvinzwaka Mwari anesu. Handindinemi mazuva ose kusvika paguma handikusiyai muri nherera. Nguva imbosvika ndokusiyai muri mega. Farai vapostori vaAfrica, farai vapostori vaJesu. You are angels of Africa. Zvino Mwari Rozi zina Mwari naika dzine simba raJesu nesimba raMwari Baba. You are angels of Africa. Nokuti wamunotevera angel yei akati angel of Africa, the only Ernest Mwaja from Southern Rhodesia. Nyika yedu yanga ichirudisha mazuva iwayo nai. Zvino tiri vana vaMwari tangobarirwa takadaro naika. Musava munyama. Kwete. Uye batai dzidziso tereya zvamunodzidziswa. Zvamunorayirwa. Munomba zvacha zvakanaka. Asi muri kuita ka. Hamuna chinonesa mucheche vapostori. Vanhu vakawanda semvura yegungwa, sezisa regungwa. Asi no problem. Amen. You are angels. You are angels. Chokwadi. Chokwadi vanatu. Chokwadi. Ndakakuberekeswa ina Jesu. Zvakanaka. Handiti zvazva mapedzaka ndinoisa zvakanaka. Saka ndokuisai muna Mwari. Mazvinzwa. Zvinodiwa rutendo netariro. Wotarisira zvakanaka bedzi. I tell you, angels. Handikusiyai muri mega. Kunyange kwanje ndinokwende ndichimunamatirai. Ichokwadi. Handikusiyai muri mega. Jesu handisiyai ndiri. Mwari Baba havasiye Jesu arega. Aiwa. We are angels of Africa. Ichokwadi. Nyika dzose dzamirira Pauro kuti apise basa revhangeri yani. Zvino Pauro ndiani ndimi? You are Mwazharedzi.